Ini ndine confession yangu, asi pamuchanzwa nyaya iyi, vamwe vachati ndiyo satanism, asi kwete, ini handina kana satanism yandakambojoina, asi kuti zvinongozviita zvega. Ini ndiri mudzimai akaumbwawo zvakanaka, kana ganda rangu rakanaka. Mukukura kwangu ndaiva munhu wekuti chechi yandinenge ndichipinda, ndaizoguma ndava kudanana nemunhu waMwari, zvekutopengesana chaiko. Ndine vamwe mufundisi vaitoti during church service, totomboita bonde muofisi mavo, vasati vatanga vhangeri. So zvinhu izvi zvakabva zvandipinda muropa chaimo, zvekutodanana nevazodziwa. Saka ndakatanga kufamba mumachechi akasiyana muHarare, ndichisejusa vafundisi. To tell you the truth, kana muri semuHarare vafundisi vakaramba kusejuswa neni vashoma chaizvo. I remember vamwe vamufundisi vechikuru vakandidzinga muofisi mavo, ndapinda ndisina kupfeka chipfeko chemukati. Vakati ndinoziva zvawavinga, dzokera unoudza akutuma kuti pano paholy ground. Ndakabuda imomo ndichitiza, kana vari maporofita vekumasowe, ndivo vasingandinetsi. Ndaingosvika ipapo ndichiita sekunge ndiri kuda mbereko, wotoona kuti madzibaba ava vava kutorwera rute. I know kuti people might say aiwa uri pambi, asi chinoitika ndechekuti kana munhu waMwari akangobvuma kusejuswa, akangorara neni, ndiko kutopera kwewadzano yake naMwari. Vazhinji mapasta andingatodoma nemazita, vava kutoputa fodya muchivande, vamwe vava kutoita zvekutotenga bonde nekuda kweaddiction. So like now I have tried kureurura kumapastors akawanda, but the moment yavanozama kundinamatira, mumwe unotozonzwa ava kutondipuruzira mapendekete angu. Veduwe hamuna henyu chamunoziva, asi nyika yakatakura kurema iyi. Saka ndachingokumbirawo help kune vangandibatsirawo kuti ndizive kuti idhimoni here kana kuti chii. Pamwe ndinotoshandiswa. Ndinokumbirawo kana paine vangakwanisa kundibatsira kuti zvipere because handichazvidi hangu. I hope kuti ndichabatsirika.